Baba wangu ngari mchengetedzi wemuka. Inini ndaweo mchengetedzi wemuka. Inini ndakasarudza kuti basa iyi. Nechinangwa chekuda kubatsira community yedu. Kuchengetedza zvowanikwa zvedu. Kubatsira vabereki kumaminda panguva dzekunetsika nenzou. Kuchengetedzawo zvekare idzo mhuka dzacho. Asi baba vangu vakaurayiwa neshumba vachiita basa rekuchengetedza mhuka. Basa ravaiita asina kuti inguva yaMwari kuti munhu anogona kufa nenzira dzakasiyana siyana. Niniwo pandakapinda basa iri ndakatozviona kuti ndakatozvipika mumwoyo mangu. Ndakasarudza kunge ndichiita basa iri ndichinangwa chekuti ndaizviona vachiriita vachiti vakauya. Chero tiri kumba, tiri maminda, kana makuda chinetsa chero nzou. Ndatoona vachitodzinga, vachitoridza futi, vachitodzinga. Vachitobatsira kana vanhu vakauya kuzoripota kana kuofisi vachitofamba vachiita sei. Kuti vabereki vange vakasununguka pazvirimwa zvavo vasapindwe nenzara. Inini ndakasarudza kuti basa iri ndechinangwa chekuda kubatsira community yedu. Kubatsira vabereki kumaminda panguva dzekunetsika nenzou. Ndine machiri bricks ndotakura. Kana ndine chili gani ndotakura nepfutiwo. Ndizvo zvinogona kutiza zvekare. Takashika nzou dzakauya tokashuwa totogara kudara. Takashuwa togara kudara toisa moto wedu. Tichiteerera chikuya kwadzo nzou. Takanzwa kuti nzou dzakuuya idzo. Takuchitsvaga kuti idirection ipi iri kuuya nenzou. Totora chiri bhiriki yedu tonopisa tigo kunzou dzacho here. Takaona kuti zvarampisisa. Toridza chirigani. Ndizvo zvinogona kutiza zvekare. Kunzwa katsitsi. Semunhu ndenge ndakambobereka mwana wangu kuti kana ndakamuna chirohwa nemunhu ndakakurwadziwa kanouya pandiri. Nekuti nhamo nematambudziko ndinozviona samai tinosangana nazvo. Ya vamwe vangu pakutanga richipinda basa iri. Vanokamboti semunhu wechikadzi ungazvikwanise kunge uchiita izvi tinoona sezvisingaite. Asi at the end. Vakutopedzera kutoti nhai vedu kwenyu kwamuri kubasa kwenyu hakunewo mukana here. Toti aiwa kutiye muri womudzimai womumwe wavanenge iniwo. Ndichitoendawo kumaminda kwavo ikoko ndichidzika dzowa ndichiona ndichitozvikwanisa. Inini basa ndakada kuti
kuchengetedze mhuka dzedu zvowanikwa zvose nekuchengetedza vabereki kuti mhuka idzi inakede mangwana.